tsanangura nyanya makamangarira uyo. Msuri dare. Inini chemura. Msuri mambo. Ini nditwa Johnny Chemura. Nditwa Johnny Chemura. Nditwa Johnny Chemura. Ndinenge kwa sabuko achumba uko. Ndifunga muse pamushandira pamwe pemugama hapo. Ndakawana uko stand inofunga early 86 87 now. Ndawana stand papa vachumba chitoro wapenyu. Ndakagarisana uyu munungu namai wake namai wangu nditete nemuning'ina. Ndakagurirana nemvura kudai. Saka ndakapuwa stand ye ndakamboita challenge yekunonoka kupavaka kubudikidza ngezvaitike kumusha kwendinoberekwa. Mai angu ambonga akonana nababa vangu. Mai ndokubva amboiswe kupi kuvabereki vavo. Saka ndakazongodzoke kuna mubereki wangu baba ndikumbira munditore mai ndidini timbogara nawo sinditi mazeredana tikati mai vanga aende kwana sekuru. Inyaya dzavo dzababa namai asi kana baba ainditendedza ndinotende ndinaye ikoko voisepo mai vagari. Kushuwa ndakaende kuna baba kune mukoma achitori kanzera munoziva Chemura mwakushinga ari kanzera. Ndoende kuna mukoma ndakatsanangura nawo. Pamangarira haya. Ndiye ndiri kutsanangura iyi. Nyaya ndatsanangura ndiri kutsanangura ine ngekuti uyu ari kuti pasitendi pangu ndepake. Takaende kwa sabhuku achumba ikatonga nyaya iyi zvikanzi uyai nemapepa anotaridze kuti kana uchiti ndepako woti ndepako. Saka first time takaenda kwachumba haana kuuya. That was 2020 apa. Takaenda katatu asina kuuya. Kechi4 ndazobvako vachumba akati wakauya. Wazodini makazotenderana naye kuti kudini? Ndodo kuhaka. Akati takapedza enda waka. Ndakabva ndatora mupurisa wachumba anoitwa Mashawa. Tikachindiwakira panamba pastendi ipopo. Ari pakati pekutotema matanda ndakasima ipo pemugamu kuti andiwakire imba yandaida kuhaka. Uyobva adzoka pamba paya yobva amaise mupurisa wayo. Ndozodzoka kwa sabhuku kuya ndoti yazve zvazodini zvamakati nyaya yakapera. Pasitendi pangu ndodo kuhaka uyu akumhanyirire musenzi wangu kuti andiwakire imba. Ndingati anomira tigadzirise nyaya ndofunga tingangoigadzirisa. Ndakaramba ndichidzoka kuna mutape wachumba paya kuzosvika azondisa kwa headman waMwandiamba. WaMwandiamba akati nyaya yako zvinonga yakanaka mapepa zonawo. Wadini kuti udini udzokeke unyorerwe tsamba ndiani? Ndiwachumba uende kuLenzi. Ndakaenda ko last Sunday obva andinyorera tsamba yekuti ndiende kuLenzi. Ndakonfirma na mutape na headman waMwandiamba. Sopuwa tsamba yangu. Last Friday ndobva ndaenda kuLenzi. Lenzi ndobudisa mapepa zangu atibudise original mapepa yako emundu estand. Ndakabva ndabudisa. Netsamba yandanyorerwa na sabhuku vachumba. Velenzi vakaerenga vapedza kuerenga akati pepa rako rinonga rakazara. But chiri kuitika apa ngechekuti iwo waifanira kudai nyaya ika stand yako iri under communal land. Inofanira kuperere kupi? Pachifu kana kuti paheadman ikoko ndo anofanira kufanaliza nyaya. Saka ndakauya kudzoka kuna headman akati nyaya iyi sinzi zvaramba zvichinesa. Une mari ere kuti ukwanise kuripote nyaya yako pachifu pangorima. Kati kunodiwa mari. Kati no nganditsvage mari ndidi. Fosha ndakazokomunicata nemupurisa wandakanga ndapuwa. Ndofunga ndi baba Isao vachikomora. Panodiwa mari akati. Ndakabva ndaita matransaction ekuti ndidi. Nezuro obva atofona kuti nyaya yako iriyo mangwana uya Saturday makuseni. Fosha ndabva ndamukawo kuuya. Matsamba ndakanyorerwa nasabhuku communal land yone offer letter yangu ndinazo zviri pano. Kana munoti chini kuna Mangwende claim? Kuna Mangwende ndiri kuti iye ari kurutizve ndichida kuaka uri kumhanyisa anhu echiti ndepake. Pastendi penyu. Pastendi pangu. Mazvisa. Alright, zvakanaka. Akapiwa ndiani pastendi? Pastendi ine ndakapiwa ndi sabhuku achumba achitori wapenyu baba chaita vachumba. Ndo ari mutori netsamba yawo kare. Ndikati tsamba iye nditori nazvo.
Iyo yakachumba je. Kwete yachumba je. Ye communal yatakazongatopuwa nekadzi. Inaimba na. Kozete ndakanga ndanyerwa na sabhuku acho achumba kuti ndiende kuredzi. Ndinazviri pano. Baba budisa ewe. Enyu muna mafekani. Toda kuzwa nhorondo. Pano tikuda kuti ti verify kuna tokuziya kuti zvakambofamba sei. Saka ava tichava vatsanangurewo maonere avo aya atsanangura zvavo. Pane zviri kutaurwa apa. Mungakwanisa ini kumbira maoko dzinto zitaura nemi. Kumbira maoko. Ndokumbira nana ndizvo zvarekati kuti ungamira. Pane zvataurwa apa, pane zviri kubvisa here kana kuwedzera. Notisiwo. Mambo zvakawanda zvinodobvisa zvachemura. Inini ndiri mwana zvataura zvese apa handichiziva. Inini ndiri mwana waMangwende, John Mangwende. Takaitika ngechekuti hanzi pane zvimuri kupikisana nazvo here zvekuti muri kuenda mumunda make. Ndo zvindiri kupikisana, ndo munda wangu. Munda wangu ndo ndiri kutsanangura mutamba. Chipindura ndo chataomberera maoko. Inini mai wana achemura akaramba ndi baba awo. Arambwa ndi baba awo ochoende kuna mukoma wawo James Chemura. Uripa Machembupe tinogara wakatopuwa stendi yangu, stendi yake ndi babangu. Ochouya ochogara ipapo ndo kuzoti arambwa mai mukoma angu James mwana wa Chemura. Ochoti ina mai handikonisi kugara nemwe ngekuti mwarambwa kuri paChemura. Saka ndaindotamba namukoma wangu yoKemfield. Ndikati mai baba mukoma azviiti kuti ndirambe kuti ndotore mai ini ndochengeta ini. Imwe mwati amukonezve kuti muriyo kwaChemura. Saka ndakatore mwana wako akutseka. Muruzwa? Ndingete mvunzo. Ndadombo. Vari kuti ndakapuwa ndiachumba. Mira ndoda ndikubvunza. Ini makapuwa ndiani? Ini ndakapuwa ndichumba. Chumba upi? Tenge. Atenge paakanipe stand inini. Ndakanga ndanetsana na babangu. Mbumira. Ndinoba ndinozoti paMangwende penyu paya. Nekwenyu mimi. Pane kure zvakadini. Murimu makagurana baba yenyu reka kuti ndakatozobva baba kuwe pangu pendakazopuwa nzvimbo yangu ndi mudziti 19 bakazi 18 years munhu wako zviti 19 ndakorere kuziya mari moto awane gore rataura akutaura chokwadi inini mapepa angu nani nawo asi handisina asi zvemungatazoziva kuti ndakapuwa pastendi pangu gore rakati andidi kunyepa bai ndofana kuzviziya handisi kuramba pamusoro inini ndazwa kuti mune ukama ndopataita kunyatsokuisa ukama hwenyu muri kuti aya ari kuti ndaichengeta mai pastendi papo iwe muri kuti ndaichengeta mai uyu uri kuchiti inini ndakato mai aya paakarambwa ndi baba awo ndakatora mai aya ndikaape munda kuti gara yapa mai ndozvakaita saka ndo pauya uyu ndo zvakuti ngepangu namangu akarapa adusenyi chakaenda pasi ndozve ndiri kutsanangura Munda wako wakapa mai auyu. Ndakatora kuachengeta arambwa ndi mukoma wacho kuti andichengeti mai ngekuti mwarambo kwako. Saka uyu wana advantage maigara mayangu. Maigara mayangu ndiye nyaya iri hapa chete iri hapa. Alright, tingadai imimi wanitika uyu zvingaita here kuti toti alright pamusoro zvingadai sekuti handiti mtumwe munogara macho muna sabhuku andika sabhuku unotozviziva kuti ndimwe akagurira yakatambotongwa nyaya iyi right todawo kuti imwimwi mungatipawo here tsamba inonyorawo sabhuku kuti munda unge wauyu semaitira kuita kuna sabhuku yenayo Mufonera. Saka ngataende ipapo. Auya kumuti mukuru. Yakuzoda ma verification yekunoona baba. Akuru akadarikira. Pamusoro timbobvunza uno.
mai aya akagara kwegore rakadini makore akadini mai pari pamai ndichichengeta mai inini ndindaichengeta mai akagara kwemakore mangani nofunga kana 5 years dzakapera ipapo aya anozviziva here anozviziva asi aiuyepo ndi mukoma wacho Kems dai anga ari panapo uriyo dai panapo tisingazifuti kugara kwamai kwacho yanga iri temporary here kana kuti yanga iri permanent yanga isi permanent ba yanga iri kuti ndakukuchengeta mari mai yacho mwaingoziyana padzivi namai yacho mudamanyenga namai aiwa izwai mai yacho mwamunokama wena mai yacho kuti muningina wamai awo mai yangu inini na mai uyu mutani mumwe chete mai uyu nemai mutani mumwe chete asi ndakatora mai awo aramuka kumba kwawo anasekuranga ari here kwaitora mai kuchengeteyo ariyo akuzeza anasekuru achaite kuti asatora chinyi kutore mukunda wavo iwo mwana wotora wopa mai pekudini pekugara anasekuru adini ariyo ngati pane order chete ndaona sekuti kaire nyaya iyi inonga inoda ari kutaurwa aya ese asipo aya aripo aguseni ari panapo anoiziva nyaya iyoyo ndokuti nyaya iperi aguseni ari panapo anoiziva zvendakaita kuna mai avo ava anhu ana ari panapo sorry mama ndofunga ndine tsamba yakabva kwama pasabhuku tichumba ndotengetengera yakanyorwa 25 May 2025 tinotenda chumba saka ameno munganitendera ndiverenge iwerenge inoti guidance ine stamp turi panapa iri kuti aisabhuku tinotenda chumba id number iscript I granted tsengani chemura id number iripo by occupation certificate of communal land, but there is a problem with John Mangwende. He says he is the owner of the land without a certificate of this land occupation letter. Please, Ministry of Lands, come and help this dispute. Yours faithfully, Sabuti Chumba. Zero number zero. Still be the kulenzi yakazichi iye kulenzi kulenzi vakanditi communal land atiti uyu kutaura kuti munhu unenge achida kukasira kutaura nofunga atisati takuteerera aya tiri kuteerera tsamba yenyu yemunying'anya kulenzi vakanditi mapepa ako akakwana but hatikwanisi kuita izvi nekuti hazvisiri kulenzi zviri kuna mama zviri communal land inoonekwa pachifu kana kuti kana kuti crowd saka awa mazuva ere chirondo chaukana kuti angatoripita kuti saka pindurai mama sesasi ngatifambe pamusore ndada kubvunza kuti mai ana ari kurira mai akazotorwa ndiyakutseza kuende kunzvimbo yakutseza kuzobva apa manje uyo ndobva ariyo mai akewo kwakutseza akatorwa kubve panzvimbo yangu chizoende kunzvimbo yakutseza kupi kwacho muvillage kwana muno mwana uno anofana kunge aripo maiwo andii pamusoro ndimobvunza ubichasi mbuya kutseza nara ticha maybe mangu anga ari pakafana mbuya kutseza ndimai anga asiticha anga asitini ndimai ndakazondotorawo ndiyada umubvunzo hangu aya ati kwazi ndanga ndakuaka nditi ndandakuaka pasitendi anga akapakakwa here kana aya aigarepa awaki pakazi atorine miti yari kuti kwaya aya kutoti ane papa ari kugara takatogurirana nemvura hapana kugurirana ndimobvunzawo hapana panogare munhu pasina next door inezoti apa ngepababa apa ngepanhingi apa ngepanhingi yandika manext door ndo andopedze nyaya yenyine kuzive kuti hai uyu zveshuwashuwa pamundapo waipari handisi kungwarira mama mutape handisi kungwara bamba saka herana nesorry pagiraundi pacho kaire iwo ungataura hatingakwanisi kana kugonda tiri kuda kuti tisvike pagiraundi tione sabhuku
tione amwe anhu ari munzvimbo macho echitotitaurirawo ende usati hanzi uchitobva unono ubve uchiti hanzi ndakawina kana kuti chinhu chiri chokwadi toda zvinhu zviri clear zvekuti mangwani umwe naumwe munhu asazochema yakaita kunga iyani yaonini pamaruma utapo ndiani yafodi uyani wekuti anhu adariki neonini yani ndaro toda zvinhu zviri chini zviri clear saka ndikakumbirawo here kuti hanzi moenda panze maenda panze ndoda kuti hanzi ndomupa mupurisa ndichamupa date rekuti muri muchisangana panzvimbo ipapo neanhu akakomberedza ari mumanharaunda tasangana ipapo tonasa kumbozwisisa nekutogurirana kuti mugano wako iye unozogumapa uchisvikapo kuti mangwani tisazonetsana plus nambuya awo ionawo maenyi imwimwe ndaida kuzovakumbirawo kuti awo aripo ipapapo uye neamwe anhu hama handita kuti hanzi mai awo ndo akadai ane hama wakaya taitodzida hama dzawo kuti mapiri aizoitawo maenyi munda kuti oigarako apa zviri pairi kana munhu atopuwa munda pamunokaa kutoti pato pangu ndotawo nini neonini nezvitiwo zvangu zvoonawo pekugara hatichazii saka tochizoona taapachini taapaground saka muchibuda kunze mupurisa kuti anyaya yenyu isimisi mambo echinge aitaura nako kutaura kudai panze ndobura muri pabhuseni amangwende mirai panze munomomira apa imbodaeredza wangu makagara